vakomana voya panapa vachiti aiwa the current situation yenyika yeZimbabwe yakutongoda kuti tichitongogadza advocate Nelson Chamisa aiwa achitongoita hake mutikami nokuda kwokuti vari kuona as if ane direction. Sanapinda mashoko ari kuda anyogwa panapa nevakomana vatoona kuti aiwa ndo vakomana vari kusapota vanhu vakomana vari kuda kuti change ive munyika yeZimbabwe. Ndokuti vasubscribe like turn on the bell icon. Tipinda pahendo yapo X vakomana vanoposta this picture ramuri kuona advocate Nelson Chamisa vachiinteract nevanhu vanopinda vonyora vachiti our resolutions to the national key question of time is to pronounce Nelson Chamisa as the president and leader of the citizens democratic movement in Zimbabwe. Varikuya panapa vachiti aiwa kuti tione semafunguro avari kuita vari kuti tione change chiitika munyika yeZimbabwe. Let us pronounce advocate Nelson Chamisa aiwa as the leader of the citizens democratic movement, kuti aiwa movement ichavapo kana kuti the leader wenyika yese yeZimbabwe tikamupronounce tikamuita advocate Nelson Chamisa vane hope vari kufunga kuti aiwa nyika yeZimbabwe mungava ne transformation, tingava ne transition, tiona kuti aiwa tingabva from this stage tienda kune imwe, vanhu vachiona development kana change ichiitika munyika yavo. Mashoko ari kubuda nevakomana vari concerned vari kuda change munyika yeZimbabwe vachiti aiwa tikambozvizama izvi nyika yedu inogona kupinda mukenani. Ngotiza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko ake ari kupinda vanyora panapa pinda comment section medu aiwa mutidze mafungiro enyu. Ndopai pari kuti musangano subscribe or like channel turn on the bell.